Ndoda kuti nditaure pakati penyaya dziri kubuda izvozvi kana chiri chokwadi handiti. Ndiri kuzinzwa kuti zvanzi paorganizwa mapurisa ari kutsvaga vaBombshell kugeza kuti vavasunge pamusoro pemachajisi. Ko, mhosva dzakataurwa dzichinzi vaMunangagwa vakadzipara vachasungwa nani? Havazi muZimbabwe ni here? Chii muZimbabwe? Uwo ndiye mwari wemuZimbabwe, number 1. Number 2, vaMunangagwa vanogoshandisa mapurisa sei? Ivo ndiani kumapurisa? Number 3, ivo mapurisa iwayayo vanorwira vaMunangagwa pakati penyaya dzavo dzavari kuitirana nafellow comrade wavo Geza. Ivo vobva vapinda ipapapo mapurisa sezvavaiita zviya kureva kuti vada kuramba vachidzosa tactic ravo riya rekuti munhu akangoti ZANU-PF, munhu akangoti zvazodai sokusaidhi ikoko, wobva asungwa, wobva aiswa mujeri, vanhu vobva vambunyikidzwa kureva kuti Zimbabwe hapachisina varume. Kana Zimbabwe yakutonzwa iso zvakutorwa kutoti hapachisina magadzisirwo anoitwa nekuti vanhu munorohwa, ndipo pepe vakuda kudzorera nyaya yekuti vanhu vanorohwa, vanhu vanoitwa sei. Zvino mapurisa toda kukuyambirai manje gentlemen, toda kukuyambirai gentlemen, toda kukuyambirai gentlemen, toda kukuudzai kana zvirizvo zvamakuda muchaipinda pese nawo. Ndiri kukupromisai, ndakatombozvitaura, kana zvirizvo zvamakuda iyi ndo yamuchazopinda pese nawo. You are going to pay this with your families and your resources and your blood and sweat on your own in person now. Ndo zvandoda kuti ndingoti, handina mazuva andaya kuzotaura akawandisa. Ndo mazuva andoda kuti ndikutaurirei. Whoever anongotonzi mupurisa chete, uchafira yekunzi mupurisa, uchaipinda pakunzi uri mupurisa. Izvo zvokutongonzi mupurisa kwako chete ndipo pane nyaya yacho ipapa. Nekuti isusu hatisi kuzoziva mapurisa achazobata Mudhara Gezi, hatisi kuzoziva mapurisa achaharasa comrade Geza kana zvinhu izvozvo zvaitika. Saka mapurisa, the citizens are going to come for you. Mazvinzwa? Prepare for what consequences, guys. Imimi in person now, mumwe na mumwe pachake. Chiendai mutogara kukamba kana mafunga kuenda kunobata vaGeza. Izvi tinokuudza izvi. Muda kuvhiringidza match, matching iruda kuitwa muna match muruda kuti muvhiringidze demonstration handiti. All right. Dakutyisidzira kuthreatena demonstration yakataurwa na comrade Bombshell. Let's go guys. Toda kuti tisangane.